Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Hazvisi nyore kuti ndinge ndichitsanangura zvose izvo zvakaitika, nzira dzose idzo dzandakashandisa kuti ndinge ndichizosvika pakuwana pfuma iyo yandiinayo. Asi mukomanashi, ndiriwo munhu wenyama, kunyange zvazvo ndakasimbisiwa navosekuru avo vakandirombesa, but nditori nedzimwe nguva dzekuti ndinoti kana ndikarangarira zvose izvo zvandakaita munguva yangu yandakawanikwa ndichinoromba, ndinokwanisa kutongotanga kutongoyeredza misodzi zvinoitika kunyange ndichidhiraivha, kunyange ndiri ndega ndakangogara kudai, ndototanga kutofunga kuti saka inini ndakatodya munhu kaini, ndasiyaneiko nemuroyi anoroya zuva rakacheka nyika. Mukomanashi, zvinhu izvo pazvakaitika ndainge ndichiri kuma 26 years or so. I used to be in the army panguva yacho iyoyo, but ndakabva ndazongosiyana nazvo, then ndokubva ndazongotanga kungoitawo zvimapindauko zvangu, but mwoyo wangu unorwadza because ndinoti kana ndikatarisa vamwe avo vandakaenda navo kutraining, those that are still in the army, kana ndikatotarisa kaupenyu kavari kurarama, vanotoita sekunge vari kurarama kaupenyu kanenge kari nani, because nekufamba kwenguva situation ndakazotoona kutoti yakazototanga kutochinja. Saka ipapo pandakaona sekunge zvainge zvisina future, ndokubva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda hangu kunoromba nekamari kangu ako kandainge ndiinako. Ndipo apo pandakabva ndachizotaurawo neumwe uyo akazoenda neni kuma-areas ekuHonde Valley kuri kutsvaka rubatsiro. Kwamanashi, ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndingazosvikawo pakupfuma, ndainge ndakatorasa tarisiro yokupfuma kudharadhara, uye mwoyo wangu wainge uri shungu dzemwoyo wangu dzainge dziri pakuti ndaida kubudirira ndinge ndichizoitawo bhizinesi rematrucks. Asi upenyu hwandainge ndichirarama wainge uri upenyu hwainge hwakaoma, uye upenyu hwandainge ndichirarama ndainyatsokuona ndega kuti apa ndiri kungoperekedza vanhu pajeni yeupenyu. Ndainge ndiine utarisiro yekuti kana ndikatanga bhizinesi rakati nerakati ndinokwanisa kuzobudirira. Ndaida kuita bhizinesi iroro rematrucks. So mukomanashi, ndo pandakabva ndazoendeswa kuHonde Valley kuya nabhururu wangu. Tichinosvika kuya ndakasangana nevamwe sekuru ava vaita anonzi mashiripiti mukoma. Sekuru ava ndakavaona vachibata mheni, vakabata mheni mukoma, vainge vaine rimwe bhodhoro ravainge vainaro, ndokubva vavhura bhodhoro riya. Musi wacho iwoyo kwainge kuchinaya mvura yainge iine mabhanan'ana. Tainge takagara mune rainge rakaita zishedhi ravainge vakavakisa, sezvo pamba pavo paigara pakazara vanhu. Saka vakabva vati mirai muone, ndokubva vasimuka apo pavainge vagere, ndokubva vatongobuda panze. Kwamanashi, kwakabva kwatanga kurova mheni. Mheni idzi dzakarova kuda dzakarova 5 times, then ivo vainge vachiita sekunge vari kurwidzana nadzo mheni dziya, ndokubva vachizovhura bhodhoro ravo. Takatoona vachitobata mheni nemaoko avo. Vakati vabata mheni iya nemaoko avo, ndokubva vazoiisa mubhodhoro riya. Mukomanashi, mukati mebhodhoro imomo vakazoti vadzoka muzishedhi muya matainge tiri, takatoona kutoti mainge muchitobvuta moto mubhodhoro riya, then ndokubva vazoenda vakabva vazonoisa bhodhoro riya mune umo mainge muchigara mimwe mishonga yavo. Ndikaona kuti zvechokwadi apa ndainge ndasvika panzvimbo pekuti ndaikwanisa kuitirwa zvose zvandainge ndichida kuti ndinge ndichizoitirwa, ende zvaikwanisa kuzotobudirira. Mushure mekunge sekuru vaya vazondibatsira, vakabva vati kana ndichida mari yechimbi pane zvimwe zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita, zvimwe zvavakanditi zvinhu zvisina kujairirika. Ko ndaigoziveiko kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizodya nyama yemunhu? Vakandibvunza vachandibvunzazve, vakabva vati, nhai muzukuru, iwe wakashinga here nhai muzukuru? Ndikabva ndati hongu, kushinga ndainge ndakashinga. Ndipo apo pandakabva ndazonze
ndaifanira kuti ndinge ndichiendeswa kune imwe room. Ndakati ndasvika kuroom kuya ndobva ndazoona kuti painge paine plate mbiri idzo dzainge dzakakwidibirwa. Saka mune imwe plate ndakati ndichinovhura ndokubva ndazoona kuti mainge muine mukonde wesadza. Then ndichizonovhura imwe plate ndikabva ndazoona kuti maita sekunge mainge muine nzondora. Pekutanga pandakatarira plate iya yainge iine usavi, handina kutombofungidzira kuti zvainge zvitori zvigunwe zvemunhu. Ndakangoti zvimwe kuda inzondora. Saka mukoma ndakazoti ndocherechedza ndikabva ndati no man, izvi zvazvinenge zvigunwe zvemunhu. Ndakambozama kuzvishingisa ndikazviudza kuti maybe zvainge zviri zvigunwe zvegudo, but muzukuru wavo sekuru vaya akabva achizondibudira pachena, akabva anditi kana ndichida kuti sekuru vange vachizoenderera mberi nekundibatsira, ndaifanira kuti ndinge ndichidya mukonde uya wesadza uye zvekare nezvigunwe zviya zvemunhu. Mukomanashi yainge isiri nyore. Ndakabva ndatanga kudya paya, ndakadya mukomanashi. Ndakati ndapedza kudya kudaro ndikafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndazadzikisa ka mhiko dzacho, but kwakabva kwazounzwa zvekare chimwe chidheka. Muchidheka muyamya ndakabva ndazoona kuti mainge muine pisi yechiropa ndega. Ndakabva ndatongoona kutoti chiropa ichi chainge chiri chiropa chemunhu. There was no need to ask any questions at all. Mukomanashi ndakati ndichidya chiropa chechiya, ropa rakasvika pakuzadza mumuromo wangu all over, nekuti chiropa chiya chainge chisina kubikiwa. Mushure mekunge ndazadzikisa mhiko dziya ndipo apo pandakabva ndazobikwa nasekuru. Vakandibika vakabva vanditi mwoyo wangu waifanira kuti unge uchizoomarara sedombo, so that I will never regret again in my life. Kushaya kuziva kuti mushonga uyu ndokuexpire kwawo here, because ndine dzimwe nguva dzekutoti ndinototanga kutochema chaiko kana ndikatanga kurangarira kuti ndakatodya munhu ini, kudya chiropa chemunhu uye zvekare kudya zvigunwe zvemunhu mukuromba kwangu kwandakaita. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondikanganisa mupfungwa. Dzimwe nguva ndinotoita sekunge munhu ava kutotanga kutorasika njere, but mukomanashi sekuru ava pavakafa ndo pandakatanga kuita izvi zvandiri kuita zvokuti ndinopota ndichichema ndichiita sei. Pavainge vachiri vapenyu ndainge ndisitomborina kana basa nazvo kuti ndine nyama yemunhu yandakadya. Ndaitoti kana ndikazvifunga so then ndaibva ndatongotanga kutongoti saka ndaifanira kuti ndinge ndichiita sei. Handiti nawo ndava nemari. Mukomanashi mari ndinayo. Kubva ipapo pandakaita mhiko idzodzo ndikangoti mushure mekunge kwapera mwedzi mishoma mari yakabva yangotanga kungouya so. Ende kunyange mawaniro acho andakaita track rangu rekutanga, zvinhu zvekuti zvakangotanga kungofamba zvoga zvakanaka zvekuti ndinotochaya kutoziva kutoti track iroro ndakamboritenga sei. Painge paine umwe mudhara uyo ainge aine track rake, ndobva azotenga mamwe maviri. Ndipo apo pandakabva ndazotongosangana naye mudhara uyu nekamari kangu kashoma kandainge ndiinako, ndokubva ndatotenga track riya. Mudhara uyu akabva azotondibatsira achindiudza kuko kwandaikwanisa kuwana matrailer uye zvekare kwandaikwanisa kuwana maloads, everything. Mukomanashi, it just came to me for free. So ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu zvandakaita ndinoziva kuti zvinokwanisa kukatyamadza vanhu vazhinji, but kana watofunga kuromba unenge watozvipira kuti kunyange munhu unodya. But mukomanashi, haisi nyore kuziva kuti wakadya munhu. Zvinhu izvozvo zvinongogara zviri mupfungwa mako. Kunyange ukaona panenge pachibikwa nyama kudai unotanga kungorangarira zvokuti kana kudya zvinokwanisa kuzotokunetsa kuti unge uchizodya, because unotanga kungofunga kuti saka ndakatombodya nyama yemunhu kaini. Ende kunyange ukada kumbonamata zvinhu zvekuti zvinotongokukanganisa, so paunenge uchida kunamata paya unotanga kungozvibvunza mibvunzo yakawanda kuti saka Mwari vanoti kudii nekudya kwandakaita nyama yemunhu. When it is said kuti God created us in his own image, zvinoreva kuti zvakangofanana nekuti ndakauraya Mwari ndikadya Mwari kaini. I don't know, maybe I am wrong, but pari zvino hangu handisati ndava nerubatsiro
rwandingati urwu ndo rubatsiro rwandinoda, nekuti ndinotya kuzvikanganisira mumabhizinesis angu. Wacho aindibatsira mubetseri wangu akasoshayika kudhara, but kubvawo zvaakashayika handina hangu kumbogara ndakaona zvinhu izvi zvichindipandukira, because sekuru vacho vaiva nemasimba. Kunyange mhiko dzacho dzavakandiudza kuti kana ndikatevedzera mhiko dzakati nedzakati zvinhu zvangu zvinongoramba zvichingofamba, vakandigadzirirawo mhiko dzekuti hadzireme kuti ndinge ndichidzitevedzera nekudziita, even though ndisingakwanise kukuudzai mhiko dzacho idzodzo mukoma. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisaiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvazvakangooma hazvo vedu we, kudya munhu, anzi ndakadya chiropa chemunhu. Pandainge ndichidya kudaro anzi ropa rainge rakangozara everywhere because chainge chisina kubikwa. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai zvichinzi munhu kana akagara aromba mari yake haana munhu waanoipa because anenge mukuromba kwaanenge akaita dzimwe mhiko dzaanenge akaita mhiko dzekuti kana akatanga kufunga nezvadzo kuti saka ndakatodya nyama yemunhu, then iwo wouya kwaari uchichema nenhamo dzako. Pakadaro unofunga kuti munhu angakubatsira here. Asi ngatitaurei nawo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndava ne2 weeks kubva zvandakatanga kushandira vanhu ava vandiri kushandira, but ndava kutofunga kuti mwedzi uchingonopera zviri nane hangu kuti ndinge ndichisiya basa. Ndikuraramawo ndiri munomu munyika yevatorwa yeSouth Africa. Saka vanhu ava pandakatanga kuvashandira mukomanashi zvaingovawo zvezviya zvemapiecework zvokungoti pano nepapo vaita vachingondifonera kuva vati huyai mutibatsire, then ndobva ndatouya pamba pavo, ndobva ndatowacha ndobva ndasiya ndaaina kudzamara vachizondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizovashandira sapermanent. Vanhu ava mukomanashi naivowo vanobva kumusha seni, vane imwe mari yekuti inotyisa zvokuti haumbofa wakambovafungidzira kuti ndeve kumusha. Vanotozviita kunge vanhu vemuno, ende mari vanayo mukomanashi. Kumusha uku vane dzimba dzakawanda muno muSouth Africa, uye zvekare vane dzimba I think dzinotosvika kuma7 dzavainadzo kumaprovinsi akasiyana siyana, ende vane mamwe mabusinesses futi muno muSouth Africa nekumusha uku. Vanoita kurarama a good life. Saka vanhu ava vanogara mugated community. Zvino chazokonzeresa kuti ndinge ndichizviudza kuti kana ndikangogara ndawana mari yangu yepay, ndikutoda kutoti ndinge ndichisiya basa iwo mwedzi unoyi. Saka tanga tisati tawirirana kuti vanondipa mari, ivo vakangonditi we are going to be pay you above the average wage. Saka which means kuti ndinenge ndichiwana zvekuma 6 or 7,000 rands, but ivo vakanditi hanzi they want to give me a lot of money. So mukomanashi, ndakati nerimwe zuva ndainge ndichinzwa flu, ndainge ndatova almost 2 days ndichingonzwa flu. Saka iflu iya yekuti yakabva yazoita kuti ndinge ndichizova a loss of appetite. The first day ndakaswera ndisina chandainge ndadya. The second day dzakazoti manje dzava kuma 10 ndo pandakatanga kunzwa nzara, and I was starving. Ndakambozama kuti ndinge ndichidya light foods ndokubva ndambobatwa nehope paya. Then ndakazomuka mukoma. It was somewhere kuma past 12, around kuma 20 past 12 ndipo apo pandakabva ndazomuka. I still remember very well because ndakatomuka ndokubva ndatotora foni yangu ndichitotarisa nguva ndichinoona kuti dzainge dzatova kuma past 12. So I was upstairs ndokubva ndatanga kuburuka ndichienda downstairs. Komanashi ndakabva ndazoenda kufridge because ivo they gave me the permission to do anything that I want in their room. Ndakangoti ndichikonovhura door repafridge mukoma, ndakaona ruoko mukoma. Ruoko urwu handizivi kuti rwakabva nepi, but ndakangoona ruoko rwainge rusina mutumbi. Ruoko urwu mukoma, it was just floating in the air going upstairs. Mukoma ndakapanika. It was as if ndainge ndakanamatidzirwa apo pandainge ndakamira. Ndaitadza kana kubwaira kana kuita sei.
ruoko urwu mukoma rwakaramba ruchingoflota rwuri mumhepo kudaro, rwakangonongedzera going upstairs. So mukomana achi ndakabva ndachizonzwa madam boss vangu. I was downstairs but mukoma ndakanzwa zvose zvainge zvichiitika upstairs. Vakaita sekunge munhu ainge achibatwa nedzikirira vachichema. Mukoma vaichema vachiita zviya zvekuti hii vachichema. Then ndopandakabva ndazonzwa kuti pamusoro pemba pane chimwe chinhu chakangoti jatu chichiita sekunge chainge chamhara pamusoro pemba. Chinhu chiya chikabva chazotanga kumhanya chiripo pamusoro paya pemba chichiparapara. Kubva ipapo mukoma ndakangoita sekunge munhu abatwa nechadzimira. Chinondinetsa up until now, pandakazomuka I was in bed again. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakatondinetsa kuti ko ndakazokwanisa sei kubva kudownstairs returning back to my spare room. Zvaizvezvi mukomanashi ndava kutongoti kana vasipo pamba ndinotsvaka hangu mabasa ekuti ndinge ndichiita ndiri panze. Kana vazodzoka ndobva ndinopindawo mumba. Saka so far ndakambotaura neumwe muroora wangu uyu, iyewo anoitawo zvekubatsira. Saka ndakamuudza kuti ndo zvandakasangana nazvo. Iye akangonditi ndichakuvakirai munamato. Ndobva ndavakirwa munamato paya. Mukomanashi akangonditi for now vatete musaudza vanhu ava kusvika muchizonopiwa mari yenyu, just pretend as if hamuna kana chamakamboona. So mukoma ndiyo spiritual encounter yangu iyo yandakasangana nayo. Ndikutongofungidzira kuti ipapapa kana kuri kunzi ndikakwanisa kupiwa mari yangu ndobva ndasiya hangu basa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndafunga hangu kuti ndinge ndichingosiya basa. Pakaipa.